Hello good people of the internet. You guys, you are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Murukuti supporter guys, muruku subscribe. Aiwa tinopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Munongoti bata toita se tokuitirai munyati wacho, tokuitirai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest yandauya nayo nhasi and toda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano hatitukane, tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Mamukase varungu, mamukase mabosses. Okay, nyaya ndautera zora nhasi ka inawo yemukomana anonzi Solo. Ndofunga ndakaona patikabuditsa movie vamwe vari kushamisika kuti hanzi sei Solo ari kungoramba achitaura kunge akadhakwa but iye asina mwadoro. Okay, rega nditange ndakupai mufananidzo wevanhu 3 maactors evanhu 3 vanoactawo macomedy, then ndiwa ndazodzoka kuna Solo. Okay, chekutanga ndechekuti Solo haachinjiswe voice rare nekuda kwekuti adhakwa, hataure achiti handinizvo nekuti adhakwa. Solo pafirimu kana achiacta achishandisa voice rare ndo voice rake remureal life make pafirimu. Kana akumbawo ndo panotaurawo zviri normal. So pafirimu ndo character yake iyoyo, ndo voice ranoshandisa. Adhakwa nyangwe asina kudhakwa ndo voice rake. So ukamuona achiacta pafirimu akabata doro achinzi apa Solo ari kuacta ari chidhakwa, zvinenge zvichiriwo kuti panguva iyoyo anenge ari chidhakwa. But ukaona achiacta parimwe firimu asina kumbobvira amwa doro, asina kumbobvira abata doro, achitaura nevoice iroro, ndo rinenge ndo voice rake raanoshandisa pafirimu. Then tataenda pamaexample ana achida kupaya. Alright, zvafanana na Mr Bean. Mr Bean vanongoacta vachingoti handiti havatauri, handiti haumbovaoni Mr Bean vachitaura. Ini pandakazoona Mr Bean vachitaura ndakazoona pafirimu ravo rimwe rinyowani, so raibuda kanenge kanyucheri, so ravainetsana nekanenge kanyucheri kaipinda mudheni, so ndo pavakangotaura, but vakangotaura pekutanga vachipiwa basa chete, havana kuzotombotaura. Ona, so ndo Mr Bean now. Tobva taenda kuna Makenje, handiti Makenje vanoshandisa kavoice kake kaka Emanuela waiziva, but hazviri kuti anotaura chidaro, handiti ndo character yakewo pafirimu. Hausati wambonzwa Makenje vachitaura zviri normal, anongotaura achishandisa kavoice kako kengoti Emanuela. Ndo character yake, nyangwe akadhakwa nyangwe asina, because voice harichinjiswe nekuti munhu adhakwa. Ringatongochinja mbichana, but kwete kuti hanzi ringatochinja kuti munhu anofanira kutotanga kutoramba achitotanga kutotaura kunge naiza ano. So character yemukomana ndiyoyo. Then tataenda pane mumwe face anonzi Officer Who's, so anoacta anonzi Officer Who's, anoacta achikakama. So anotombori netime anotodhakwa but haaregere kukakama. Officer Who's anotaura achingokakama, anoacta achikakama, but hazviri kuti kana adhakwa haachakakami. Agara ndo matauriro ake, nyangwe akadhakwa nyangwe asina anongokakama. So character yaSolo voice rake raanoshandisa pakuacta ndiyo iroro. Kana adhakwa ivoice iroro, but kana azodhakwa rinozongochinjawo mbichana, but kwete kuti rinobva ratochinja zvekutoti haachatotaura achidaro. Because vamwe vazhinji vari kuti hanzi ngaataure zviri normal, but anotaura zviri normal sei iye iriyo character yake yaari, handi ndo matauriro anoita here kana achiacta. So haafaniri kudzoka akakuita normal, because akadzoka kuita normal macharacters ese ekuNB anenge akutaura zvakafanana. So character yaSolo matauriro ake ndo akewo, akatomirawo kuside uko achitaurawo matauriro ake, ndo character yake. Kapfupi anoacta akakata gumbo, ndo character yakapfupi, but mureal life pane munhu anofamba akakata gumbo, hakuna zvakadaro. But kapfupi munotomuziva muchitomupa mbiri kuti akapenga, because nepatani rake iro rekukata gumbo. Ende ukatarisa toenda kunani futi mumwe, toenda kuna Parafini. Maidi kuenda kuinbox yaParafini motaura kuti hakuna Parafini, iwe chimbobvisa inonzi chisutu yako iyo unoshandisa yebrown nechiheti chako ichi chakarukwa ichi chakasonwa chemadhoiri icho, because tabho nacho hazviiteka, because Parafini ndo iyoyo sutu iyoyo yebrown iyoyo neheti yakasonwa yedhoiri iyoyo ndo Parafini yacho. Kana pasitorina heti iyoyo nesutu iyoyo hapana Parafini. Mukundibata here guys.
auende kuna gringo muti bvisa trouser anzi shoti rako rakachekwa omo iroro shoti iroro ndo gringo. Aona, so ndakaona vamwe pamovie redu rinyowani I think 10% vari kuti hanzi Solo ngaataure zviri normal, ngaasataure achita kunge akadhakwa. Haana kudhakwa pandomatauriro ake. Saka chinonzi Solo haisi nyaya yekuti anoacta akadhakwa kana kuti chii, but kana achitongoacta anotaura achitodaro ndoka voice kake kako. Mark Angel anotaura oneka voice kake kako hachinje, ndoka voice kaMark Angel. Even ukatarisa mufesi anoti what a bombshell weku anoshandisa ka voice kake kako. Ndo patani rake rinonakidzwa, vanhu vanonakidzwa nepatani iroro, ndo raanogona, ndo character yake.